Oh, B-Max. Well, I be AD, Carter Slade, Destiny Family, and in it any Prince, Boss Bliss, na Baba Fido. Yeah, do ye kuda mamoko ndatera mwana chienda ikoko. Ndasvika ndikabata ruoko nkati ndakufananidza namuyera soko. What's your name? Donzi Corona. Go say name. Donzi virus. Go totem. Akati COVID. Une makore mangani ndokuti ndine 19. Abiabi pamwanga uripo. Ndosaka ndabata ruoko. Asise iko ndazokutino. Ndakubukira zita rako. Biebi pamwanga uripo. Ndosaka ndabata ruoko. Asise iko ndazokutino. Ndakurambira dzinza rako. Unonza nindiudze uri kujoka. Cause ndikuda kuyenda newe ndanonoka. Andinakirwe uchifamba netsoka. Ndokutsvagira lift chero zvangu ndakabroka. Ansai ndamonzwa rakadaidzinza. Nderipi dambudziko rakuda kundipinza. Dai wataura chokwadi kudharadhara ndatokumaintaina nyangwe ndisiri wimsa. Yedu yekuda mamoko ndatera mwana achienda ikoko. Ndasvika ndikabata ruoko nkati ndakufananidza namuyera soko. What's your name? Donzi Corona. Go say name. Donzi virus. Go totem. Akati COVID. Une makore mangani ndokuti ndine 19. Abiabi pamwanga uripo. Ndosaka ndabata ruoko. Asise iko ndazokutino. Ndakubukira zita rako. Biebi pamwanga uripo. Ndosaka ndabata ruoko. Asise iko ndazokutino. Ndakurambira dzinza rako. Unonza nindiudze uri kujoka. Cause ndikuda kuyenda newe ndanonoka. Andinakirwe uchifamba netsoka. Ndokutsvagira lift chero zvangu ndakabroka. Ansai ndamonzwa rakadaidzinza. Nderipi dambudziko rakuda kundipinza. Dai wataura chokwadi kudharadhara ndatokumaintaina nyangwe ndisiri wimsa.